Kwa ndipe kwa manino. Ndipe chi? Pana. Tangu dinore vanhu sita. Ishi. Andina information yakakwana. Ndiye wanenge waita sei? Vari kuvhota vese. Vari kuvhota vese? Kubhana kana ZANU-PF wani? Tambouya tikagara zvakavanzi. Saka ninge vasina unotanga vanovhota uzuva chinyoresa. Vamwe vari kutanga vanyoresa vasina kuvhota. Bali muda zomadii mazita? Andina information yakakwana. Bali mutemo wezeki munoziva? Handimuzivi. Ati muuye pana baba ndiani? Sami munzani? Zibura wani? Matovhota? Ati muuye papo ndiani? Ani? Baba Peter? Ndichi? Ndichi ameni? Hairi bo.